Right. Ndauya nayo vadikani. Ndiye kuti tionesane anditika. Kuudzana hakusi kutukana. Kutsurana hakusi kutukana. Asi kuonesana kuti tifambe negwara. Pane nyaya yangu zuva ranhasi ndepekuti wonai vadikani mwedzi vatatarisana nawo kana kuti mwedzi vatapinda nguva yatatarisana nayo ndo nguva yeChristmas. Tamuna mwedzi waDecember kusvika musi wa 1 January tinoziva kuti yese inenge iri holiday. Nyaya yangu iri pakuti vamwe pavari kukwira mabhazi vachikwira ndege vachibva kunyika dzavari vachibva kunzvimbo dzavari vachienda kundoona vabereki vavo, ko iwewe uri kukwira bhazi uchienda kundoona mubereki vani? Vako mubereki uri kukwira bhazi uchindomuona here? Tiri kuziva kuti kune vamwe vanhu vakaenda kuNamibia, Tanzania, Botswana, UK kuchando. Asi nhasi mubereki wako ari kutambura ari muno muZimbabwe. Achinhonga svosve nemuromo ari muno muZimbabwe. Imbiri chete kunzi mwana wako ari kunze kwenyika. Pamwe pacho kuroyiwa nekuroyiwa, kuroyerwa iwewe. Kunzi mwana wake akaenda kunze kwenyika vasikana. Asi wakaenda kunze kwenyika hausi kutumira kana mari yeSaudi, hausi kutumira kana mari yeshuga. Izita rekunzi mwana ari kunze kwenyika. Kana vabereki vako vakakubereka vakarwadziwa nekuda kwako, unotadza neiwo kuita madanha nemubereki vako. Uri kuziva here kuti mubereki vako aitambura iwewe pauri? Pamwe pacho achirara wawo akagara uri mudumbu 9 months achidya mimwe mishonga so isingedyiwi nemunhu panyika, asi amai vako vaidya mishonga iyoyo. Nhasi mubereki vako ari kutambura, iwewe mwana vacho uripo. Ijana rako, ijuti rako rekuchengeta mubereki vako. Unoona mazuva ano pane kasongo kafirimani kari kupisa unzi ibhiza iro, ibhiza iro. Uri bhiza pai usingachengete mubereki vako? Kana takutaura isisu kana uchinge usingachengete mubereki wako uri dhongi? Anopisa uyo muchifamba nemotikari dzinodhura, muchifamba nechii dzinodhura. Handiti akoma makaberekwa muna kudonha mudenga. Kana vanhu vachikuti uri bhiza, ita bhiza kumba kwenyu. Mubereki wako ngavati mwana wangu ibhiza inini ndinodya zvandinoda panguva yandinoda. Kwete kunzi nevanhu aibhiza iro mubereki wako achitambura nenzara uri kuSouth Africa, uri bhiza pai? Uri dhongi. Mubereki wako ngaatange kukurumbidza kuti uri bhiza pane zvaunenge uchiita, uchimuchengeta. Nhasi mukoma ndikada kufamba nemi ndinonyatsa kukuudza chokwadi. Izvozvi girlfriend rako rikakutaurira kuti ndikuda pizza muromo mumwe chete. Mai vako vakakutaurira kuti ndiri kuda mapiritsi eBP, unovaudza kuti mama handina mari. Mapiritsi eshuga hautengi, mapiritsi eBP hautengi. Girlfriend rako rikati ndiri kurwara, muromo mumwe chete vamhanya. Ndiani akakosha, amai vako kana girlfriend? Nhasi mai vako vanogara mutsaka mudumba, asi uchiwana mari yekurojera girlfriend 6356 rooms, imba ine matiles, achichera mvura imomo mukati. Mai vako achitakura mugomo achienda kutsime kundochera mvura, uchitadza kuvacherera boho pamba pavo. Asi girlfriend iri kuita kuchera mvura mumba mutepe, harifambi kana mamitazi mumba imomo. Mai vako achifamba makilometers kuenda kundochera mvura uko, uchitadza kukoshesa mai vako. Nyaya yangu iri pakuti amai vakakubereka ngava nechiremerera. Ita madanha nemubereki vako. Tasvika nguva yeChristmas, mai vako ngavadye girosari rako. Mai vako ngavapfeke hembe dzako paChristmas. Kwete kuti unozikanwa nenyika kunzi une mari mai vako achitambura ndiye kuromba here. Kana ikava iri yemushonga mai vako ngavachengetwe nemari iyoyo, nekuti vakakubereka. Ita madanha nemubereki vako. Tasvika nguva yeChristmas. Ndaramba murume anokundwa nechipfambi kusvika pakutadza kuchengeta mubereki vake, kusvika pakutadza kuchengeta mhuri yake. Izvozvi uri murume akasvika seiwewe, unosiya mukadzi vako nevana uchienda kugirlfriend. Uri kundotsvaga chii kugirlfriend? Chauri kusiya mumba mako mune mukadzi ndo chimwe chete chauri kuteera kugirlfriend. Saka chii chauri kuita murume mukuru, kukundwa nenyika, kukundwa nechipfambi kusvika pakadaro? Ndiri kuti ininika amai nababa ngavachengetwe, vana ngavachengetwe. Tasvika nguva yeChristmas, mai ngavapfeke bhutsu dzavatenga, baba ngavapfeke bhutsu dzavatenga. Izvozvi wamwe wedu wari kuSouth Africa, wari kuNamibia, wari kupi chero kunze kwenyika kwauri, ukanzwa kuti amai vako warwara hauna hanya navo, ukanzwa kuti baba wako warwara ubatikani nazvo,
Unoda kuzobatikana nani kana uchitadza kubatikana nekuda kwemubereki vako? Chaunozomirira kuenda parufu remubereki vako wanzwa kuti amai vako vashaika, ndo paunotanga kuhwihwidza uri kuSouth Africa uko. Amai wekani, amai vangu wafa, amai wekani. Waivachengeta here amai vako? Mari yemapiritsi amai vako zvichida hawana kufa nenguva yaMwari. Zvichida amai vako wakafa nekushaya mapiritsi awakatadza kutenga iwewe. Nhasi ndiwe wakuhwihwidza kuti hanzi amai vangu wafa, ndaanherera ndosara nani. Waiwachengeta here amai vako? Kutadza kuwatengera mapiritsi, kutadza kuwatengera mapiritsi eBP. Asi uchifara nemari, uchidya mari kungefanika munhu ari kudya mushonga wemusana, mubereki wako achinhonga svosvi nemuromo, wototi zvinhu zviri normal, zvinhu zviri kufamba. Nhasi ukanzwa kuti mubereki wako afa, ndo pauri kubva kuSouth Africa, uri kubva kuNamibia, uri kubva kuUK nezibhurangeti rinodhura zi6 in 1. Wosvika kuti hanzi ndoda kuti amai wangu wafuge gumbezeri wamubhokisi. Wari vapenyu wakatadza kuwatengera iwewe. Kana hembe, kana t-shirt, kana tomi zvaro, mai vako hawarizivi. Mai vako vanoita kupiwa hembe nevamwe vanhu vemuraini, asi iwe mwana vavo uripo uchinzi uri kunze kwenyika pamusoro pazvo. Saka uri kuitei? Wakuuya neblanketi nhasi amai vako vafa, uri kuda kupani? Kupa mijuru kuti rimunywe zvaro nemujuru. Kuuya wakatakura maruva anodhura, kuuya kuti ndoda kuti maruva aya agadzikwe pamusoro pebhokisi rababa vangu, maruva aya agadzikwe pamusoro pebhokisi raamai vangu. Kushongedza rinda, kushongedza sango. Hapasina munhu auchataura naye. Amai vako vari vapenyu wakatadza kutaura navo uchiwaitira zvavanoda, asi magirlfriend nevamwe vanhu ndo waichengeta. Mai vako nhasi vafa, ndo wakuunzira maruva. Kushongedza sango, kushongedza rinda. Varume, ngativhurikei brain. Chinhu chinonzi amai nababa chakakosha. Kune vamwe vanhu iko zvinezvi wasina vabereki, but wakakuona uchitambisa wabereki vako raka zvauri kuita izvo, uchiwatamba fish, kutamba mubereki mafrau, kutamba mubereki wako bhora nezvauri izvozvo izvo. Ngatiti nhasi uno uyu zvakunzi vabereki vako enda kuchikoro, vako vabereki unogona kuwabhadhara school fees here iwewe. Nezvauri kuwaita izvi, hauwachengeti, hautumiri shuga, haudi, unongoita ungefanika munhu akadonha mudenga wangoenda nenyika. Nhasi zvikanzi vabereki vakuenda kuchikoro, vako vabereki unogona here kuwabhadhara school fees sezvawaikuita? Hauzvikwanisi. Asi mubereki wako aishingirira achienda kumaricho kuti uende kuchikoro iwewe, achishanda mamwe mabasa asingaiti zvokuti nhasi tikati shanda basa iro rauri goni, asi aishingirira iwewe. Nhasi ndiwe uri kutadza kuita madanha nemubereki vako, uri kutadza kumuchengeta. Uri mwana rudzi, wakabvepi? Tasvika nguva yeKrisimasi, munhu nemunhu, mwana nemwana ngaaite madanha nemubereki vake. Dai ndaigona kuita door to door kudzimba dzenyu, ndaida kusvika kumba kwenyu ndichiti mwana wenyu akakuitirei, imi mama mwana wenyu akakuitirei, ndichibva ndapiwa foni nhamba dzevana vacho, ndotaura navo kana kusvika kwamuri ndaikwanisa kusvika, nekuda kwekuti muri kushungurudza vanhu vakakuberekai. Ityai Mwari. Kutya Mwari ndo kuvamba kwezivo ikoko. Kudza amai nababa vako kuti mazuva ako ekurarama panyika avedzerwe. Handisi kutuka, but tikuudzana chokwadi nekutsurana. Rangarira mubereki vako. Mubereki vako ngaadye mari yako December uno. Kana muchiti ndakutukai, uyai kuinbox tosangana ikoko. Tinotosangana ikoko kuinbox iko. Uyai ikoko.